I said the previous day, when pastor starts teaching, you hang on his lips. And yesterday was no different. And he gave us a lot of prophecies which was spoken concerning Jesus. And now we've got a lot of material to go and do our own studies to see how those prophecies fit in and how Jesus fulfilled those prophecies. So the teaching was glorious. And hear what he said. He said, we're going to leave this service today carrying the power of God. Can you imagine that? And then he said something afterwards. He said, I'm going to teach you how to keep it. Hallelujah. If that doesn't make you excited, I don't know what will excite you. And he's going to say something special about the rapture. Now, we're all looking forward to the rapture. So gather the people, man. Go on your contacts now and contact everyone and say, listen, you have to tune in. There's something amazing coming your way. So if you can do that, because you don't want anyone to be excluded from that. And ma'am, can I just, when Evangelist was taking the testimonies, you know, people have asked me, do you really believe that those miracles are true? And then I said, no, I don't believe they are true. It's like I'm standing before you and you say, do you believe you've got a suit on? No, I don't. I have a suit on. I know those things are true. I see how the people walk in the venue and I see how they leave that venue. That little kid of I don't know how old she was, 3 years or whatever, that couldn't walk. How can you tell a kid, play lame, that you can't walk? You can't do that. And then pastor ministered to that kid, and that kid came walking up here in this auditorium. Hallelujah. It was, man, oh man, if things like, you know, all those doubters, they just got blown out of the water by a kid that started walking. Who can make a kid that can't walk? No one can do that. Only the power of God. So that really, that was one of the highlights for me yesterday. Ma'am, can I share a testimony? Yes, please go ahead. Please. I've got a testimony here from Pat from Canada. In 2020, Pat experienced a stroke. And for the past 5 years, she has been unable to walk in high heels and experience heavy shoulder pains when lifting her hands. During the program, the man of God, Pastor Chris, called her name and prayed for her on the healing line. She said, the power of God came upon me. In that moment, I received my healing. She can now raise her hands and walk without pain in her high heels. Woo. Glory to God. Hallelujah. Amen. Can I take another one, ma'am? Thank you. Zhang from China. Zhang underwent a knee replacement. So many people from China are sending their testimonies. Zhang underwent a knee replacement. She had problems with mobility and was unable to squat. The discomfort and limitations were unbearable, but she held on to hope that she would be completely fine soon. Then came a life-changing moment as she participated in the Healing Streams live healing services, believing that a healing was possible. As the man of God, Pastor Chris, ministered to the global audience, something, listen to it, something miraculous happened. The power of God touched her knee. In an instant, all discomfort vanished, and she's squatting effortlessly now. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imagine the little details that matter to the Lord. What she couldn't do, it meant something. Amen. The Lord is so precious. Thank you so much, Lord Jesus.
Before we go any further, we're going to go into a time of prayers, and I'm going to ask Highlights and Reverend Ray to please just go to the pulpit and lead us in a time of prayers. And remember, all those that are expecting today, pray for them. Glory to God. Pray as Reverend leads us. Glory, glory to God. Hallelujah. I'd like you, wherever you are, to please stand up or take a posture that will enable you pray effectively. I'd like to thank my man of God for this opportunity to lead the global audience in prayer. Praise the Lord. We're going to pray for the sick and the unsaved who will be participating in the service today. So wherever you are, that's the direction of our prayer today. And I want to read the scripture in Jeremiah chapter 33, verse 6. Behold, I'll bring it health and cure. I will cure them and will reveal unto them the abundance of peace and truth. Oh, glory to God. Did you see that? Hallelujah. God said, I'll bring it health and cure. I will cure them and reveal unto them the abundance of peace and truth. We pray for all those participating in these healing streams, life healing services with the man of God, Pastor Chris, that through the ministration of the word and the Spirit, many will be healed and many will be enlightened in their hearts to receive salvation. Let's declare that God's healing power will supernaturally touch everyone. Praninge paralide fraco sotelea rakoto pradige ta praningo radigea rakasote pakati ligara nafrate ko praligona rakatoko rabalige takayama ningo to labradaya gerata ko kapakono lo frati karabalaya makatoko rakate karakito labraya gerakta fraxto kurapti kaladaya lekato prate korabananga talikoto rabalikataya gerako sonje la fracta gerapta kopra kato labananta gerasoja fataya lakoto prakate keramanante garako sota labalaya gerarabaligoto kopakate amanante garaka sopra katole manda katea gerakoto kuramangeta la paradigea garabaligoto pakatakaya legono franigataya legononga sakataya legobada vasaka palikonanda igamana labakoto pakatea malagoya ingarate kumanande garati kapakora katia girana malonde vasangara balanda yakoto prakate katela mangotea maningo rapakata kiralanda yakorapakata la maningo tofa sakaya gerakata kapakonania ilana manango toko rakapaka toko rabala gerata kapakate kalabalanda yagarabalakate kamanangada lagoroba ligodo manangataya manango tola baranangata ikaparana malagotoya yagabarana manangotaya lakoto kapakaria tonsta laktika praktivona sashotaba lakata frasa katalaga rakatalaga manangato paratea lakoto prakatoko manigita grastisto fraxte krate kaba gerakolo soshalabata labalakaton grada kalabalanda yakalabaligoto kurata kapaya latovrange sondeligarata garakose kita barakito fratia Maragoza shataya latronza shota rakati frasonda laba libarara balakarateya gerana sanshata late frasaya ba larena manga sola barata labalagora baligara manigataya akaya balamaneetova yarabala barala banata yakora balabaligo romananta yakane frasandreliata labrala romonga radabaya ilamandolo bakaye baralea iakonda fasakaya
Gerana malataya, Iagorana bande, Iacodes, Gerabacotea, Lena mando boshalabatea, Larabadeco sakata, Ilakati frastengridate, Kirapacoto la mananda, Ilamana la manengo toto bocorananta, Dege sakata la madea, Le barra de balakata, Gemana la manacotaya, Ilamanambaradabanda, Igorate kapahaya. Gerana malagodo balegora manekata la manango do baradabata igarata kosota la barakososha la kasakaya iakonda fasaramanda itolo barakata legarata kopakata Gerabde kataka pale kotovaneka tea iagaraka safate ila paralekotonsaya lekarapaligorotaneta legrada frasopahana la gerata kapakontolaya ingarana lana mangatega bala gora geta kaya lagada bahaya isno la mananda iago sontaraba Girana manande, Iaga sokataya, la bara de bakarata, Ligorana barakatovanta, Iadara soradata, Ikaranda sonjara, Larana mango sotovate, Ikadovo sojovasa, Iagizo zonavata, Baraketo ekono mandea, Ira de vaca, Libara roborate, Gea mararabahando, Gorarabaka. Sota akarabalara nango tokoa hayamakupa kaya pala kwande steya kwati likwapa kwani lege sarababwe kwiraramangwe la kwa kite la mahaya ya kwane kwati kera babwe levalia malatu barakuke marobalana lalama lebalaya kulabala labala kondo lobola katongwa ya kambra kotoyaka la kiga sokwali devaya anevando lomange Kalatika la bola, anetrikra con le claco palalia, arako, bariara sofra, rakano fratelara, araramanta, iabara la bacosa, garana vrananaya, ayagama ragata, yakara kokosara, le ragaza jorada, ramarakota, la rabakorata, la rabakata. La rakasosha, la rabacarataya, irada barakata, la barakara mangada balatea, la ravatona barakatsa. Angarata, Yagarata, Rakatora, Yagarande, Rangadia so, Yagoramanea, Parala Bracotea, Maladofra la Baracoto, Balagaratikaya, Libarana Manda Lacoto Brarata, Yagarana Malara Manegoto Barakatea, Rabalakateba Coranata, Yagasa Shataba, La Barana Gotokorata, Rataka pakwaneta akwane lavapa bala proko papia librano free pariadonda liparana maligo to kupatia lebango to frata pakiti ligarata kapako kastaya girana malato prakato jabrada to costa laton fradata yakandradata lembradata yagradetaya jombradeteka labrakoto pakata Gepranangataya, Irada Kratoba, Lakoto Vraga Sandalabanda, Labarana Maligoto Brakataya, Lataka Pakaranata, Yakato Prakatara Mahanda, Oh Labarada Bakate Kerabahanda, Lerabakoto Fratia, Lakondo Bradatakaya, Labranango Tofrakataya. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Father. Father, we praise you. We worship and adore you. Lord, for the miracles that would experience today, the healings that will take place today all over the world, for salvation that will take place today. May we come to the saving knowledge of our Lord Jesus Christ. We thank you for everyone that will participate, that's unsaved will be saved today. In the mighty name of Jesus, we claim their salvation in the mighty name of the Lord Jesus. And we thank you because their eyes will be open to the truth of the gospel, and they will believe. They will receive Jesus and proclaim him Lord
Lord of their lives. Father, we thank you. We praise you for answered prayers in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Pastor, thank you so very much for the opportunity to lead God's people in prayer. Amen. Glory to God. Hallelujah. We are so excited. Yes. You know, it is day 3 of the Healing Streams, Life Healing Services with the man of God, Pastor Chris. And we've seen the power of God manifest in amazing ways. Today is the final day, but it's your day for complete healing and wholeness. I'm Pastor Wilma. You know, Pastor Wilma, that's right. The power of God is even stronger today, and you will experience his healing touch like never before. Whatever you need, God is ready to meet you. Get ready. Yes, get ready. Glory to God. Hallelujah. My name is Helen King, and we are delighted to bring you special offers. Glory to God. Now let's begin with books. This Healing Streams, you can get these books for yourself and for others with titles such as How to Receive a Miracle and Retain It, Keeping Your Healing, None of These Diseases, Now That You Are Born Again, to name a few. Each one is unique and available in electronic and print formats and in languages other than English. And we have the Healing Combo at a special 15% discount on www.lovewordbooks.org using the promo code Healing Combo to get started. So take it. You have to take it indeed. But let's take a look at what's new. There's something new and exciting from the Lovewood Books, introducing the Lovewood Books e-library. Yes, you heard me right. It is the e-library. Now, with the e-library, you have access to all e-books by our man of God, Pastor Chris Oyakilome, including the audiobooks, video books, new content, books in all the efficacy and glory of the word in this season of the miraculous at the Healing Streams Live Healing Services with Pastor Chris. Look no further. The Pastor Chris Digital Library presents to you the Healing Streams special offers. Watch this video. We'll be right back. Transform your health with these messages, which are available in all the top languages of the world. Dutch. Christus in jou, de hoop van glorie. Vanaf dat moment, wanneer Christus zijn intrek neemt in de kamers van jouw hart. Spanish. Vamos a usar el nombre de Jesús. Expulsar demonios. French. Je pourrais vous montrer plusieurs autres. Domaines importants dans la Bible. Arabic. لا يمكنك تمجيد الله بجسد مريض. Mandarin. 白衣的人站在他们旁边。当耶稣升天，两个天使出现在门徒注视耶稣的升天。 Russian. Вот почему вокруг так много убийств. В мире так много насилия в мире. German. Tat es in Christus. Das habe ich gerade gelesen. In Christus Jesus. Also, get access to over 1,000 messages by Pastor Chris across every life issue. The Pastor Chris Digital Library is your one-stop location for personalized solutions that make a richer life an everyday reality. Subscribe now and enjoy 20% discount. Offer valid till midnight, March 16th, 2025. Visit pcdl.co/HL's offer today. Pastor Chris Digital Library, a place of solution. Remember, these offers only apply within this period of the Healing Streams Live Healing Services. Take advantage and get it. You'll be glad you did. Let's take a look at what's new. Songs of Heaven with Pastor Chris, Salvation and Healing Edition, Volume 1 is here. When healing is required, Songs of Heaven with Pastor Chris, Salvation and Healing Edition, Volume 1 provides the right songs at the right time to stir faith and produce miracles. This special collection features salvation and healing songs, the same songs that have opened blind eyes, unstopped deaf ears, and brought healing to many. These songs create an atmosphere for the miraculous and help believers maintain their healing. It also contains salvation songs that dissolve doubt and draw unbelievers to Christ. Each song page includes a QR code for instant access, making it easy to listen and sing along anytime, anywhere. Get the Songs of Heaven with Pastor Chris, Salvation and Healing Edition now at a 10% discount.
Don't miss out on this limited time deal. Let Songs of Heaven with Pastor Chris, Salvation and Healing Edition, Volume 1, be your companion for healing, salvation, and a life of unwavering faith. Well, all these offers and beautiful materials are for you. We are so blessed. Yes. So don't miss out on any of these offers for yourself and for someone else who will be blessed by these. We are grateful to our dear man of God, Reverend Chris Ekilome, DSC, DD, for birthing all these materials to be a blessing to the Church of Jesus Christ. Thank you, and enjoy the rest of the Healing Streams live healing services with Pastor Chris. Wonderful. Praise the Lord. So many blessings for you. Take your pick, take everyone, and enjoy the blessings of Healing Streams. Now, we'd like to bring you highlights of yesterday's very, very powerful service with our man of God, Pastor Chris. So please watch this. And it shall come to pass that everything that liveth, which moveth, whithersoever the river shall come, shall live. And there shall be a very great multitude of fish, because these waters shall come thither. For they shall be healed, and everything shall live whither the river cometh. Ezekiel 47:9. Wherever you're watching me right now, the power of God is there right where you are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. In the name of Jesus Christ. 10. Get up and be healed. Pastor, please, can I just take this testimony? 4 different men. Yes. In 4 different hospitals. Yes. In 4 different countries. That's interesting. From Belarus. Yes. South Africa. Yeah. Brazil. Yeah. Cote d'Ivoire. All of them were in coma for different reasons. These, in 4 different countries. Yes. All in hospitals. Yes, Pastor. And they were in coma. All of them in coma. And while you were ministering, all 4 of them came back to life. That's wonderful. All back to life. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Billions of people from all nations of the world, diverse tribes and tongues, had a sterling and unrivaled experience of God's exceedingly great love at the second healing service of the March 2025 of the Healing Streams live healing services with Pastor Chris, which held yesterday, Saturday the 15th. Get up and be healed. A perfect time specially orchestrated by God's Spirit to bring divine healing and restoration to the lives of many in the nations. Vast numbers of people in millions of on-site locations and online platforms spread across the globe connected to this service, which was transmitted from the Healing Streams TV in thousands of languages of the world. Right from the start to finish, this healing service was characterized by the miraculous as the Spirit of God suffused the atmosphere with this awesome and rivaled presence. The atmosphere all around the world was thick with indescribable excitement as the esteemed director of the Healing School, Pastor Deola Phillips, stirred the expectations and faith for everyone connected in a spirit-opening charge. Now, I want to share with you from Acts chapter 3, from verse 1, a very wonderful story and very instructive as well. In Acts chapter 3 and verse 1, it says, "Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple." Who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms? Can you imagine that? This man was sick, but his attention was on money. You know, you have to put your attention on the right thing. Glory to God, because God can do anything. Verse 4, "And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, 'Look on us.'" Glory to God. And guess what the man did in verse 5?
He says, and he gave heed to them. He gave them his attention. You've got to give your attention. He says he gave heed to them, expecting to receive something of them. He was expecting probably they will give him money, but they got his attention. And we are getting your attention today. Look on us. Put your focus on this program. Put your attention on this program. Refuse to be distracted. Put everything, your focus, your attention, everything, your passion into your participation. And then be expectant. You can go ahead and take a picture of yourself or a video of yourself in that condition where you are today, because by the end of this service, you will receive something. We bring you healing in the name of the Lord Jesus Christ. Expect to receive today. Moments later, senior ministers took the stage. They recounted the awe-inspiring miracles that had taken place in the last 48 hours, sharing testimonies of transformation that rippled across the nations. When the man of God came in yesterday, he truly came in the fullness of the Spirit, the fullness of the blessings of the gospel of Christ. He came in the power of the Holy Spirit, and as he went straight to minister to everyone who came expecting to receive a miracle, it was with such ease that you will think, you clean your eyes and wonder, what am I seeing? Is this real? One of the testimonies we took yesterday, while the lady was listening to the testimonies that were being taken here, she got healed. Amazing. That means even right now, since the beginning of today's service, miracles are already taking place. Now today is another day. And what I have to say to you is this. You know, it's very important that you increase your expectation and make sure your desire to receive from God is very strong. Because the man of God is bringing healing, he's bringing restoration and deliverance. Remember, focus on God's love, his power to heal you, and not how long you've been in that condition. Today, make up your mind. The next testimony is yours. Right where you are, just know the power of God is present. And to let you know that this is that time again. You know, back in the day in the Old Testament, God will send an angel to trouble the water. And this time, God sends special angels. A man of God said, very high angels, special angels, the healing angels are sent at this time, very special moment, to everywhere in the world. And it's not the first that gets in that gets a miracle. Everybody gets a miracle. That's what makes it special for us today. So right where you are, the water, that healing stream is stirred. And all you need to do is receive your healing right where you are. And you will see the manifestation of that healing in your body. And you will have a testimony. Pastor said something very important yesterday. He said, there's no telling what will happen in the service today. I want to ask you, are you ready? If he's saying there's no telling what will happen in the service today, it means, are you ready? Because you're going to, hey, no telling, no telling, no telling. Glory to God. A lively assembly of grateful individuals who had previously received their miracles in previous sessions of the live healing services with Pastor Chris told their stories of miraculous healing on the global platform. 3 years back, my wife, she got pregnant and she delivered two twins daughter. And after a year, my firstborn daughter, Devi, she started to walk. But my younger daughter, Devika, she couldn't. And we went to my uncle's house, and there were our relatives, and we sat together and we started to discuss what to do. And we were very, very painful time. And after that, our discussion with our relatives and family, they said that we will call a midwife. She is very well midwife, and we will call her and we will check up with her. And they called, and she came and she checked and she touched her body and her back. And at the final, she said that her spinal cord bone is broken. She cannot walk. She will never walk. And at that time,
we went back to my home and we prayed together with my family. And next day we went to the church. And in the church, our pastor, he was sharing about Healing Stream live healing services with our dear man of God. And at that time, online Healing Stream live healing services was going on, and we were registered and we were connected from our house. And as Pastor Chris was praying for the global audiences, and at that moment we were also praying with him for my daughter. At that day we just slept, and next morning when we wake up, we saw that our daughter, who never walked, she was walking for the first time. Hallelujah! Oh, hallelujah! She is very happy. She is playing with her elder sister, and we are very, very, very happy. Hallelujah! Hooray! I was diagnosed with systemic lupus about 2 years ago, and this prevented me from doing a lot of things that I couldn't do. Normal daily activities, I couldn't do them by myself. I needed help even walking. I used to feel very stiff in my body every single time. And I would see my age mates moving about freely, living the youthful life that I'm supposed to be living. But then I was stuck indoors. I couldn't come out. And my condition was very shameful for me. So I didn't like to come out or to be seen by people, because you could see the sorrow and the expression on their face when they see me. So this went on for about 2 years, prevented me from studying. I was at home and so on. So one very day we went to church and we met our pastor. He spoke to us about the Healing Streams program that was coming up in July last year. And glory be to God, we got here. On the first day of the Healing Streams program, I was ministered to that day. I was sitting in a wheelchair and Pastor Chris came. When he came to us, I was looking straight into his eyes because I knew that day I'll be transformed. I was ready to receive. My spirit was open. When he came to me, he told me that all this ends now. Something happened. Pastor started touching my daughter at everywhere she was hurting, as if somebody told him something. Everywhere she was hurting, Pastor touched all the places. And he touched my chest. I used to feel a lot of pain in my chest, and he asked me to inhale and exhale. And that was exactly what I was finding difficulty doing. But that day when I tried inhaling and exhaling, I didn't feel the sharp pain that I normally feel every time I do that. I did it with ease. And he finally held my hands and asked me to stand up. I couldn't stand straight. That day I stood very straight. Now I started to bend. He asked me to pick my feet up. I was just doing, I don't know where the energy came from. So after Pastor ministered to me, we were jubilating and we were walking. I just knew that that was the end. And that was it for me. My life was beginning to move from glory to glory. And before, when I was sick, I thought I wouldn't be able to write my exam that year. But I went back to school and I was able to write every single paper. I never missed out on any paper. The results came out, I passed, I came out with tremendous grades. And I'm currently in the University of Ghana. Wow. Studying, yeah. Then came the set time all had greatly awaited, the hour appointed for uncommon manifestations of the Spirit. For the sick, this meant that the moment of change has finally come. The man of God ministered divine healing and life to many on the healing line, setting them free to live in health and strength, be it in declaration of powerful words, a touch or a breath of the power blown on them. Diseases and infirmities went out of their bodies as divine healing took place in the auditorium. Miracles happened everywhere and are still happening. Cancers checked out, blood conditions were healed, burdens lifted, and all manner of other debilitating ailments became history.
This lady is crying. She's crying so much. This is Sarah, Pastor. She's 29 years old. She suffered from kidney disease and hypertension for 1 year. Just look at me, all right? Just only believe, all right? Can you sing that song again, Shanti? Only believe. Only believe, and you will surely receive your miracle today. Right now, the pain you feel from that infirmity in your body will be gone. Your hour of changes, it's a new beginning. It's over. It's all gone. David is up when he speaks. Again. Oh, glory, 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 glory. See them rejoicing for their miracle. Showing great compassion for the enfeebled, the man of God ministered to batches of sick people in stretchers, concurrently casting out demons of pain, sickness, and torment in the name of Jesus Christ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. In the name of Jesus Christ. 10. Get up and be healed. These astounding manifestations of power and authority in the name of the Lord Jesus Christ were directed also to those on the virtual screen, as the man of God called out many one after the other and proclaimed their freedom. Netherlands, I bring you healing in the name of Jesus. From all your infirmities, be healed in Jesus' name. From all your infirmities, it's done unto you. Natalia, Uzbekistan, brain cysts, urinary incontinence, spinal displacement, and hernias. Well, I bring you healing from all your infirmities. You are healed in Jesus' name. It's done unto you. I command you to God and to the world of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all them which are sanctified. Great anticipation engulfed the global congregation as the man of God, Pastor Chris, taught from the scriptures, holding up the mirror of God's word for all to behold and become. His words, like seeds sown into fertile hearts, ignited a fervor of faith. Every proclamation he made was like a symphony of faith and wonder-working power, accompanied by palpable demonstrations of the Spirit. Jesus is deity. Today, I want to just give you some verses of the Bible, prophetic words in the Bible that were fulfilled in his life. And think about it, many of these prophecies were given 500 years and more before Jesus was born in Bethlehem. And nobody fulfilled those prophecies until Jesus. It's impossible for one person to fulfill all those many prophecies by different prophets through hundreds of years. Isaiah chapter 7, look at verse 14. You're talking 500 years before. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Think about that. This was long before his birth.
he would be a descendant of Abraham. Watch Genesis chapter 22 from verse 17. God said this to Abraham, that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed. I want you to observe, it doesn't say seeds, thy seed. As the stars of the heaven, and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. Look at the next verse. And in thy seed, not in thy seeds, in thy seed shall all the nations of the earth be blessed. Hey, the nations just got blessed with healing a moment ago. Think about it. Think about it. All the nations of the earth be blessed because thou hast obeyed my voice, because Abraham obeyed God. So God said this about him. Go to Galatians chapter 3, verse 16 to see the fulfillment. Who does this concern? Look, the Bible says, now to Abraham and his seed where the promise is made. He saith not unto seeds as of many, but as of one, and to thy seed, which is Christ. He pointed it out to us that he didn't refer to seeds being many, but seed, one, and that seed is Christ. Billions around the world connected to these streams of divine healing were inundated with this great surge of power as the man of God ministered to the vast global audience, channeling divine healing and restoration to all in the cities, nations, and continents of the globe. In the name of Jesus, I bring you restoration. I bring you healing. I bring you wholeness. Completeness right now. Yes. Be healed of your infirmity. Be loosed. Power of the Holy Ghost. It's done. Power of the Holy Ghost. It's done. It's done. You are here. Oh, glory. Hallelujah. It was a galore of creative miracles, wonders, and testimonies as burdens of sicknesses instantly dissipated and resounding shouts of joy and celebration ensued. For many discovered they have been liberated from the ailments that had plagued them. Indeed, billions of witnesses around the world saw the love and compassion of the Master manifested, resulting in streams of testimonies. I have a testimony from the United States of America. Yeah. From Russia. From Toronto, Canada. From United Arab Emirates. From the Philippines. From Uzbekistan. From Tunisia. From Morocco. This is from Cuba. From China. Pastor from Bahamas. Pastor, please, can I just take this testimony? Praise God. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hey, ready? I had a backache and spinal problem for 16 years. I also had breast cancer. I have been suffering for a very long time. I had different surgeries, but nothing worked. I participated in the healing streams online. After Pastor prayed for me on the screen, I felt the power of God and I felt like some kind of liquid ran down my body. I know I had received my healing. Carmen, Paraguay, advanced inflammatory cancer. I command the cancer to die and pass out of your body in the name of Jesus. That you be healed and restored back to health in Jesus' name. And I immediately went to the bathroom. I peed a lot. I realized I no longer feel the pain I used to feel. I am healed of breast cancer, backache, and spinal problem. I wasn't able to move my hand before. I can move my hand now, and I can do what I couldn't do before. I give all thanks to God. Dios le bendiga, mi hermano. I am also testifying that after Pastor Chris prayed for my wife, she can now walk. When Pastor Chris lifted his hand to pray for her on the screen,
She fell under the power. She was able to stand, and I knew immediately that my wife was healed in Jesus' name. Glory to God. Friday the 14th of March and Saturday the 15th of March undoubtedly unfolded for many around the world, as they had long anticipated, and the testimonies of these 2 great days will be spread abroad until everyone embraces the infallible truth that the Lord Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. We are in the final moments of the March edition of the Healing Streams live healing services with Pastor Chris, and the excitement continues to heighten. Billions from all nations are gathered in diverse online and on-site locations across the globe for the manifestation of the miraculous. And surely, as the scriptures say in Haggai 2:9, the glory of this latter house shall be greater than that of the former. Therefore, get ready to rejoice, celebrate, and testify, for your moment of healing is finally here. Congratulations! You can send your testimonies to testimonies@healingstreams.tv or call any of the numbers now showing on your screen. God. Whoa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. What a joy experiencing the moments of yesterday's service. And today, things are going to another level of glory. We are now going to be hearing testimonies from many who have come from different parts of the world to share their own experience of the glory of God. And to anchor this special segment, please join me to welcome a highly esteemed member of the Central Executive Council of Love World and the host of Real Miracles Today, Evangelist Dr. Eddie Owase. Please welcome him with an applause. Highly esteemed Evangelist Dr. Eddie Owase, a senior minister of the Healing School. I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is the day the Lord has made, and this is your day for a miracle. I want to express my profound gratitude and appreciation to our man of God, my father, and my life coach, Reverend Dr. Chris Ratinopiwa, for the opportunity to anchor this segment of the program, and for the many, many opportunities Pastor has granted me. Pastor, thank you so much, sir. I appreciate you, sir. Praise God. Today is the day. From Friday, since Friday through Saturday, we've been having all the nations of the world filled with joy. Joy in all the nations as a result of miracles, salvation, signs, and wonders all over the world. And today, we will experience even joy the more. Wherever you are participating from, it's your day to experience that joy. It's your day for a change. It's your day to laugh again. Your day to have your life back. It's the day the Lord has made. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. We have, since yesterday, we've been taking testimonies, live testifiers, right here with us in the studio from different nations of the world. We have testifiers from over 20 countries of the world in the studio sharing their testimonies. And these are people that have received miracles through the Healing Streams life healing services of our man of God, the previous editions, either in the hospital or home or offices, or even right here in the studio. And we'll be having those testimonies. And I'm glad we have some more today. Powerful testimonies that will stir faith in you. And all you need to just pay attention and listen to their story, what happened to them, what they went through, what they heard, how they changed their conditions, what they believed, how they participated, those from home, from hospital, so that wherever you are well covered. You are well covered. What happened to them will definitely happen to you. All you just need to do, put yourself under the influence of this program right where you are
And the power of God that healed them will locate you and do the same for you. It's going to be a glorious time of testimony, life testimonies right here. And with that, I want to introduce my first testimony. From the start, it's going to be all powerful. My first testimony is, and you need to listen to this testimony. Definitely faith will come to you right where you are. And so sit back, watch this video clip, and we'll definitely come back to tell the rest. Garai moterera mona norondo iyi tozodzoka totaura pamusoro payo. 62-year-old uyu ane makore makumi matanhatu nemaviri vanga vachirwadziwa nomusana achidziya muviri. Pavakaongororwa vakaonekwa vane nhuta mumapapu. Vana chiremba vakanga vachida kubva vatotanga kumurapa, asi yakanyoresa kuti apinde Vhuserere ReKuporesa. Pavhuserere iroro Mufudzi Chris vakashumira kuvanhu pasi rose. Ndivo Mufudzi Chris vari kushumira kuvanhu pasi rose, vachinyengeterera vanhu, vachirayira kuti vanhu vapore zvisina kumira zvakanaka muviri mavo zvigadziriswe. Chimwe chinhu chakazoitika kuna Remida, chiregai tinzwe kuti anouya achitiudza kuti kudii pane zvakaitika. Hama dzangu, Romeda ari pano. Ngatigamuchire Romeda ari kubva kuSuriname, chitsuwa chiri kunana America uko. Wow, ndiye Romeda ari kuuya. Ndiye ari kuuya uyu Romeda achifara. Wow, kuzomboita seuya watanga tichiona here pamufananidzo. Uyu wapfumbira uyu. Kuporeswa kwakangonaka, utano hwakanaka hunodikanwa. Wow, haleluya. Wow, wawarira mureza wenyika yake. Nogamuchira Romeda, nofara kuva naye. Ane nyaya yaanofanira kutitaurira, regai ataure nesu achitiudza kuti chii chakaitika kwaari. Ari kutaura achiturikirwa. Chinhengo yesangano reChrist Embassy kuSuriname. Anotanga nokutenda Mufudzi Chris. Anoti deno vanga vasi Mufudzi Chris angadero asipo nhasi, wakapona nokuda kweVhuserere ReKuporesa. Wa 2021 wakarwara neCovid. Asi haana kuenda kuchipatara uye haana kubayiwa nhomba yeCovid. Ari kuturikira uyo mwanakomana wake.
saka mwana uyu ndiye agara achingovaudza pamusoro pamufudzi Chris. Saka iye mwana uyu ndiye waitaura achingoti mufudzi Chris vanoti musabayiwa nhomba dzeCovid. Akazoporeswa COVID yacho, asi mugore iroro ra2021 wakatanga kurwadziwa nemudumbu zvakanyanya. Akaenda kuna chiremba ndokubva oenda kunoongororwa. Vakatanga vachiti wanga ane pane zvakabundira muitsvo dzake. Akaendeswa kune vamwe vana chiremba, ndokubva vana chiremba vavomuongorora. Vana chiremba vakava vana mazvikokota, saka vakati hapana zvakabundira zvanga zviri muitsvo dzake. Saka wakaenda kune vamwezve vana vachiremba. Vachiremba vakati kwete, hapana zvakabundira muitsvo dzake. Uye ndokubva oti enda unoongororwa mapapu. Chiremba wamapapu ndiye wakanoona bundu ranga riri mumapapu. Akati yanga iri nhuta. Saka vakada kuti vavhiye vanodambura chipenga chebundu raivamubapira kuti vachiongorore, asi wakaramba. Ndokuenda una mufudzi wake, mufudzi wake akati kwete, usachekwa saizvozvo. Saka zvikanzi chirega tinyorese kuti upinde muvhuserere rekuporesa. Vhuserere iri ranga riri ragumiguri wegore ra2023. Vakanyoresa. Zuva rokutanga wakapinda ari kumba kwake. Zuva rechipiri wakaenda akanopinda vhuserere ari kusangano rake muSuriname ikoko. Vaitarisira kuti achashumirwa ari pamhepo, asi hazvina kuzoitika. Chris vakabva vati vanga vari kunyengeterera munhu wose pasi rose, vachitaura vachiti nyangwe uine zvina basa kuti une chirwere chakaita sei. Mufudzi Chris nobva orayira vanhu kuti vabate panga pachirwadza pacho. Vakabva vaita saizvozvo, kabata pairwadza. Mufudzi Chris vakanamata chinyengeterera vanhu pasi rose. akabva anzwa moto kupiswa
mumuviri make. Ndokunzwa kuti wanga apora. Wakadzokera kuna chiremba kunoonekwa. Saka vachinomutarisa. Chiremba wakatarira achiona zvikanzi bundu ranga rakakura mumapapu enyu, radoko chose. Mubva wamuudza akati ini ndinoshumira Mwari vapenyu. Kanzi Mwari ava ndo vandiporesa, ndapora. Ndakanoporera kuvhuserere raMufudzi Chris. Ana chiremba vakabva vamuregera akaenda. Kazodana zvekare kuti vaongorore. Pavakanoongororwa kechipiri, une zvaakaona zvikanzi bundu riya ranga raita doko rakura, zvikanzi rakura zvekare. Kwasi takamuudza ndikati aiwa chiremba, handibvumirani nezvamuri kutaura, nokuti ndinoziva kuti ndakapora. Ndinoziva kuti Mwari vangu vakandiporesa, saka zvamuri kunditaurira handizvibvumi. Wakabva da kuti atume kunze kwenyika kuti anoongororwa zvakanyanya, asi akati handiendiko. Karamba akasimbirira pakuti wanga apora, kati handiendi koko. Akabva audza vana chiremba akati handichadzoki kuno kwamuri. Kubva wakabvapo ndozoenda kune mumwe chiremba mazvikokota. Chiremba uyo akanoti iwewe wapora, asi ndobva kuti aiwa zvemusati matonditaurira kuti ndakapora, inini ndaitozviziva ndakatopora zvangu. Hanzi ngachitozviziva kuti ndakapora. Haleluya. Hallelujah. Kubva paporeswa zvose zvanga zvichimurwadza haachina. Waisimbopisa muviri nokunzwa musana kurwadza, asi iko zvino hapachisina zvose izvozvo. Haleluya. Makorokoto ngaitinzwe achitaura nemunhu anoda chishamiso, anoda kuporeswa.
hanzi kana uchirwara uri kwauri ikoko pinda Vhuserere ReKuporesa Ratinopiwa ndo kuri kuponera vanhu ikoko. Hazvina basa kuti chirwere chacho chii, dzingava nhuta, ingava chii, ingopinda Vhuserere Ratinopiwa ReKuporesa unopora. Anotenda mufudzi Chris zvikuru. Kwai deno vanga vasiri mufudzi Chris ndikadei ndiri pano nhasi. Vaindonyengeterera mufudzi Chris kuti Mwari varamba vachivashandisa zvakanyanya. Haleluya, tinotenda Romeda. Mwari vakuropafadze. Haleluya, ndiRomeda uyu. Wow. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Shouts of joy all over the world. Kurikudanidzirwa munyika dzose dzepasi rino. Kune ruzha rwomufaro weda kurangaridza kuti kwose kwauri simba raMwari ririko, hirozi dzinoporesa dziriko kwauri ikoko, dzichishandura zvose zvaunoda kushandisa. Toda kuti muzive izvozvi vanhu vatotanga kutoporeswa. Mawapora toda kuti totitumira uchapupu hwako tizive zviri kuitwa naMwari. Ndine umwe uchapupu zvekare magadzirira kuunzwa here. Toda kuti muterere nhoroondo iyi tozodzoka tichitaura. Uyu ana makore 19 anobva ari ku Costa Rica. Wairwadziwa nemusoro zvikuru. Mishonga yose yaaishandisa yanga isingashandi. Kanga achirwadziwa chaizvo zvokuti waiti kana urwadziwa waitombomira kuita zvese nokuti waisazogona kuita zvinhu. Akazoonekwa kuti muropi hwake manga mune mvura yakawandisa. Kapiwa mushonga wokuti ashandise upenyu hwose, asi
waingoramba achingowedzera kurwara. Wangasagoni kuti adzidze kana kuti aite mabasa kana kushanda. Wanga ufana ngorarama nemishonga. Upenyu wanga hwamushatira. Mhuri yake isisafari. Mhuri yake yakazosarudza kuti vaende kuna Mwari kuti vanobatsirwa. Ndopavakanyoresa kupinda Vhuserere ReKuporesa Ratinopiwa. Ikoko simba raMwari ranga riri kushanda. Vhuserere vakashumira kuvanhu vose pasi rose paVhuserere. Ndivo Vhuserere vachishumira kuvanhu vose. Saka iye anga ari kutoporeswa ari kwaakanga ari ikoko ari kunyika kwake. Vhuserere vachirayira simba raMwari kuti rifambe mumuviri. Chiregai tinzwe zvakaitika kumwana uyu. Hama dzangu, Fiola tinaye pano. Wabva kuCosta Rica. Wow. Ndiye uyo wauya. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Yeah. Wow, ari kufara. Kwai ndinofara chose handitozivi kuti ndotaura ndichiti kudini. Ndiye watanga tichiona uyu achirwara musikana wechidoko chose. Ndiye wanga ari kutambura saizvozvo. Wakatanga kurwara ari mwana mudoko. Waingonzwa musoro kurwadza. Ari makore 3-4 achingotemwa nomusoro zvisingagoni kutsanangurika. Omwa mapiritsi oenda unovata. Musoro yaomboenda asi wodzoka zvekare. Ndoku achikura musoro uyu wanga uchingorwadza uchingomunetsa. Wakasvika pamakore kuda 9. Mai vake vaifanira kugara vachiuya kuzomutora kuchikoro. Wanga asingagoni kumhanya, wanga asingagoni kuita zvinhu. Waiona vanhu vezero rake vachitaridza kuti vakagwinya, vachiverenga, vachitamba, vachiita zvese. Iye wanga asingagoni kuita zvese izvozvo nokuti wagara angozorora akavata. Nokuti dzimwe nguva waitotasa achaziya kana ari kuchikoro. Mai vake vakabva vatanga kunetseka. Havana mbogona kuti vanyatsoshanda nokuti vaifanira kugara vachingomupepa, vachingomuona kuti zvinhu zvinge zvakamunakira. Paakazosvitsa makore 12, mai vake vanga vakunetseka chaizvo nokuti wakamboziya. Akaita zuva rese
asina kumuka. Akaendeswa kuchipatara. Chiremba wokutanga akati hapana chiri kunetsa, asi mai vaiziva kuti mwana aiziva kuti vairwara. Nobva woenda naye kune mumwe chiremba, vose vachingoti hapana chiri kunetsa. Svika vazoenda kuna chiremba anoongorora muropi, ndiye wakanotarira, ndiye wakanosvika akati muropi wake makanga muine mvura yakawandisa. Uye kwanzi vakaudzwa zvekare kunzi chirwere icho chasingarapiki. Saka wakafunga kuti wanga akutozofa hake. Wakatanga kuchema. Kanga akuona semunhu asingabatsiri. Zvikamurwadza zvikuru. Mai vake vakanetseka chaizvo ndokutanga kutsvaka mishonga, vachitsvaka vana chiremba. Chiremba wakazofungawo kuda kuti kuda ongoisa chinotora mvura kubva mumuropi chichiendesa kuitsvo kuti arase nemvura, asi zvanga dzangovawo dzimwe tsoro dzanga kuda kutoita ipapapa. Pane vakazouya Costa Rica vachivaudza pamusoro pevhuserere rekuporesa, vachivaudza pamusoro pamufudzi Chris. Iye namai vake vanga vari vanhu vainamata chose, asi vanga vasati vakamboziva kuti minana yakadaro inogona kuitika. Saka vakanyoresa vhuserere ndokupinda vhuserere iroro. Wanga ari kungodemba kuti deno aiwana chaigona kumubatsira. Paakanga ari kuKristu achishumira, wainzwa kuti pane changa chiri kusungunurwa muropi rwake, musoro wake, akanzwa musoro wake kureruka. Wakanga ari kutyira kuti kuda wangasapora, katanga kuchema. Ndokuudza mai vake achiti pane zvandiri kunzwa, hakusi kurwadza, asi zvirikuita sokuti pane chiri kubviswa musoro mangu, sezvonzi pane mweya yetsvina iri kubviswa musoro mangu, muropi rwangu zvichibviswa. Saka musi uyo akanzwa zvinoshamisa. Kubva ipapo haana kuzorwadziwa.
vakadzokera kuna nachiremba vaya vakadzokera kuna nachiremba pavakaenda kuna chiremba vasati vaenda kuvhuserere vakaudzwa ipapapo kuti chirwere chacho kutokanganisa meso ake zvakanga zvitaurwa nachiremba zvese izvi zvanga zviri zvichizotora nguva uye zvainetsa zvimwe zvaifanira kuzoitwa kuamerica nokupi vakaenda noona mumwe chiremba wanga ane mukurumbira chose. Chiremba uya wakabva audza vakati une chokwadi here kuti iwewe une zvirwere zvauri kutaura here? Uya ndokubvawo atarira muongoro anobva mutaura zvikanzi handisi kuona zvirwere zvauri kutaura, hausi kuzoita bofu, ndakuongorora asi handina chandiri kuona, haucharwari. Akabva amuti adzokere anoonekwa zvekare uropi hwake, kaenda ndokunoonekwa namwe chiremba uropi. Aenda kuna vamwe chiremba akanosvika akaudzwa zvikanzi iwe hauna muropi hwako, hamuna mvura, uropi hwako hwakanyatsonaka, hapana chakaipa mahuri, wakatopora, hapana chaunacho. Kana mune mweya yetsvina musoro mako, hapachisina, zvaenda, haufaniri kuvhiyiwa. Usapedza nguva yako uchiuya kuzondiona nokuti iwewe wakatopora. Pazuva iroro wakafara zvisingabviri, notokanzwa simba raMwari richimuputira. Upenyu hwangu kubva ipapo hwanga hwakanaka, ndagona kuita zvese zvandisingagoni kuita, ndagona kunyatsodzidza, chigona kuisa pfungwa dzangu pamwe chete zvese. Today because it's something so hard that it was not possible for me to do before, but I'm able to do it now, and that's just the best thing in the world. I'm able to run, to play sports, to play volleyball, which is something that I always wakugona kutamba bhora, kutamba zvese nokuda kuti wakapora. Anotenda mufudzi Kristu, anotenda Mwari nokuda kwevhuserere ReKuporesa. Ndakunzwa kuti anoti chinyi kune vadiki vari kurwara sekurwara kwaaita, vanodawo kuporeswa. Kwanzi ndoziva kuti kana ukange waudzwa warwara saizvozvo, unobva waudzwa sokuti hapachisina, ucharamba uchingorwara saizvozvo. Asi ndoda kuti uzive kuti Mwari havambokusiyi. Tine munhu waMwari anokubatsira vanhu, anoporesa vanhu, nokuti Mwari
ingoita zvaanenge ataura chete, wogamuchira zvinotaurwa naMwari, chivimba naMwari. Mwari vanogona kugadzirisa matambudziko, vanogona kuporesa, vanogona kukupa mamwe makore akawanda kurarama. Wauya kuno uchida kuti uporeswe, Mwari hauna kungouya pano panyika. Mwari vane zvavakakuunzira pano panyika. Upenyu hwako hunotoshanda, uye pane zvinhu zvauchatoita muupenyu. Mwari vanoda kushandisa kuti uudze vanhu. Uchapupu hwako vanoda kuti uchapupu ihwohwo hubatsire vanhu vakawanda. Uye mangwana uchange wagara pano pandiri uchipupurawo saizvozvi. Well, Pastor Chris, I am so thankful for you. You changed my life. Thank you. I just want to say thank you in any way possible for sharing that gift that God gave you, for being able to heal the people the way you do and be that amazing, incredible soul and person that you are, and having us, getting us healed and being here with us. Thank you. I pray for you. I love you so much. And I thank God. Anotenda mufudzi Chris zvikuru, nokuti mufudzi Chris chipo chaicho chinobva kuna Mwari. Makorokoto. Wow, hallelujah. Anofara chose kunge ari chipau chapupu hwake achipupura saizvozvi. Hallelujah. Wow, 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 wow. Hallelujah. Wow. Satani wakaida kutoparadza upenyu hwemwana mudoko akadai. Wow. Oh, hallelujah, hallelujah. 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 Chinonyanya kufadza nyaya yose iyoyi ndechokuti Mwari vanoziva zvauri kunzwa, vanoziva zviri kunetsa, uye simba ravo rinonyatsoziva zvokuita chaizvo, rinotoziva pokukubatira, uye rinoziva kugadzirisa zvose zvofanira kugadziriswa. Chaunofanira kungoita chete kugamuchira, wogamuchira shoko ravo, wogamuchira simba iroro kuti rikuporese. Ramba uchitumira uchapupu hwako, chitibata panhare dzatinokupa idzodzi. Zvishamiso zviri kuitika kwose kwose pasi rose, munyika dzose dzepasi rino. Hama dzangu, ndine humwe uchapupu zvekare. Gara ipapo, muona nhoroondo iri pano, todzoka tozotaura pamusoro pazvo. Mugore ra2016 uyu woku China wakawanikwa aine nhuti akachikanganisa paitsvo dzake, wakaongororwa vachida kuti vamuvhiye. Akawanikwa aine chirwere chemwoyo wanga usingarovi zvakanaka. Akabva azoudzwa kunzi chirwere chaaiva nacho ichi changa chisingarapiki, wanga ritozorarama nemishonga. Makumbo ake akazotanga kuzvimba, kufamba kwakwa kumunetsa, asagoni kuzviitira zvinhu. Kufema kwakwa kumunetsa, uye utano hwake hwanga hurikuramba huchingonyangara. Mhuri yake ndo yakanga yakutofanira kumushandira, kumubatsira kuita zvinhu zvese. Ndo paakazoziva
nezvevhuserere rekuporesa ramufudzi Chris. Wakapinda vhuserere iroro, wakanga ari kumba kwake, mufudzi Chris vachinyengeterera vanhu pasi rose. Ndiwo mufudzi Chris vachinyengeterera vanhu pasi pose musi wacho, chirayira vanhu kuti vaporeswe vari kwavari koko, chivavimbisa zvekare kuti zvishuwo zvavo zvokuporeswa zvanga zvaitika. Chiregai tinzwe achiuya kuzotitaurira zvese zvakaitika. Hama dzangu, Esther tinaye pano. Esther is in the Esther tinaye. Ngatigamuchirei kubva kuChina. Esther, hallelujah. Oh, hallelujah. The Esther will. Rekuya. Wow, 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 wow. Wakaporeswa ari kumba kwake. Wow. wow, Esther. Esther. Makorokoto. Ngaitinzwe kuti chii chakaitika kwaari. Ari kutaura nechirudzi chake chokuChina, vanhu vakuShanghai, China, saka ari kuturikirwa. Ra2016 wakanga achifamba hake nembwa yake kunze. Anga zimbwa rakakura chaizvo, saka anga akasungirira mbwa iyi patambo, saka yaida kuti imhanye. Saka tambo iya yakabva yapudzunuka ndokubva yohakira padumbu rake. Akabva aendeswa kuchipatara. Wakati akaenda kuchipatara chemunharaunda make, ndokuongororwa, akaudzwa kuti vanga vasingakwanisi kumubatsira pachipatara ichocho, kuti wakaonekwa kuti wanga aine bundu rakakura mudumbu make. Saka wakaendeswa kune chimwe chipatara chepamusoro. Wakabva aendeswa kune chimwe chipatara chine mukurumbira muShanghai. Chipatara ichocho vakasvika zvekare vakati havakwanisi kumubatsira. Vakamuendesa kune chimwe zvechipatara chepamusoro kudarika ichocho. Kuti vakabva vawana kuti mwoyo wake wanga usina kumira zvakanaka zvekare, saka vanga vasingadi kuti vamuvhiye akaita saizvozvo. Wakabva aendeswa kune chimwe chipatara chikuru. Ikoko vakatora nguva yakareba vachimuongorora. Ana chiremba vakafunga kuti kumuvhiya akadaro zvaigona kusabuda zvakanaka, saka vakazomuongorora zvekare. Mushure mesvondo vakazofunga kuti kuda vaigona kumuvhiya. Vakamuvhiya zvikabuda hazvo zvakanaka.
asi pavakazomuregedza pachipatara vakaudza hama dzake kuti aifanira kushandisa kuchirarama nemishonga kubva ipapo. Saka akaenda ane guchu remishonga kumba. Wakazotanga kuenda kusangano reSion ndokutanga kuwana dzidziso dzamufudzi Kristu ari ikoko. Akadzidza ikoko kuti iye wakanga ari mweya wakapfeka muviri wenyama. Ndokuona kuti ndokunzwisisazve kuti shoko raMwari ndo raigona kuchengeta utano hwake kwete mishonga. Wakafara kuziva kuti wanga achikwanisa kugona kuva mutano neshoko raMwari, achishandisa shoko raMwari saizvozvo ndokutanga kuzivisa shamwari dzake kuti mishonga haisiyo inoporesa, shoko raMwari ndo rinoporesa. Achiparidza kudaro wakatombosungwa. Vana chiremba paakanga asungwa ipapo vakabva vapindira vakati aiwa kanzi musabatai mwana uyu zvakanaka nokuti anorwara, angafa, mwoyo wake hauna kumira zvakanaka. Saka vanga vakuona kuti aimwa mishonga yake nomazvo zuva rimwe nerimwe. Shure megore akabvapo, asi utano hwake ipapo hwanga hwakushata. Wanga asagoni kukwira manera. Makumbo ake wanga asisagoni kunzwa kubatwa mumakumbo make. Uye wanga kuzvimba muviri wake. Wanga angogara ari mumba make. Nokuti kukwira nokudzika manera kwanga kuri kumunetsa. Zvaimutorera nguva yakareba kuburuka pamubhedha wake achienda kuimba yekutandarira. Zvaitomunetsa zvikuru. Uye aifanira kutofamba akabatira nyamadziro nakubatira chimwe chinhu. Kautano hwake hwanga hururamba huchingoshata. Kufema kwanga kwava kumunetsa zvekare. Ane shamwari dzake dzimwe dzaaiziva dzairwara nenzira iyoyo, dzairwara nechirwere chakadaro. Uye kazhinji vanhu vairwara marwarire iwayo
fanira kuchengetwa muchipatara vachibatsirwa kufema. Asi papo vhuserere rekuporesa ramufudzi Chris ranga riri kuitika, ndobva wotoziva kuti aiwa wanga achigona kutopora pavhuserere iroro. Saka wakaenda vhuserere iroro ndokunzwa kuzidhiola vachiti nhasi ndo zuva rako rokupora. Saka paakanzwa izvozvo ndobva wotoziva kuti wanga ari kutozopora. Saka wakatanga kufara achitarisira kuporeswa musi iwoyo. Wanga asiri kunzwisisa hake chirungu chaitaurwa ipapo panga pachiimbwa, asi wanga ari kunzwa simba ramweya mutsvene richishanda. Wakanzwazve vanhu vachipupura pachapupu humwe nohumwe hwanga huri kumukurudzira chose, achitoziva nokutotarisira kuti naiyewo wanga ari kutozopora. Kati kana vese vanga vari kupupura ava vakaporeswa, iye wanga ari kutarisira kutoporawo. Mufudzi Chris vakazouya Mufudzi Chris pavakanga vachishumira wakanzwa kupisa muviri make, tsoka dzake dzichipisa zvichiita sokuti magetsi apinzwa mutsoka dzake. Wakabva asimuka ndokutanga kuuruka. Haleluya! Saka akatanga kutodanidzira achiti wapora, achiti ndaamupenyu. Musi woyo wakavata zvakanaka. Tarirai tsoka dzapora dzasina kuzvimba. Mushure mazuva maviri kuzvimba kwose kwapera zvachose, uye wagona kufema zvakanaka. Iko zvino wagona kukwira manera asinganeti, haachashandisi mishonga, haachamwi mapiritsi. Wakangoporeswa ari mumba make saizvozvo pavhuserere ramufudzi Chris. Saka wakaporeswa pavhuserere rekuporesa iri. Saka iko zvino anomuona ari kufara, ari kutaridza kuva nesimba guru. Saka iko zvino yanjanji wasimba. Toda kuti ataure kuvanhu vari muChina.
Gaitinzi vachitaura kuvanhu vokuchina vari kuda kupora. Anoti kuvanhu vari kuchina, kwai Mwari vedu ndiMwari vapenyu, ndiMwari variko pachokwadi, ndiMwari vanogara nokusingaperi. Kwai vakandiporesa, vane rudo ruzhinji. Kwai vanogona kuporesawo iwe, vanoda kuti uve muutano. Ndiwo Ishe wedu ava, ndo mambo wedu, vakazvipira, vakakufira pamuchinjikwa. Saka nhasi bvuma kuporeswa navo, wakakodzera kuporeswa, unofanira kunge uri mutano. Mwari vanokuda. Haleluya. Ngaitinzwe zvanotaura pamusoro pamufudzi Chris. Kwanzi anoti anoda mufudzi Chris zvikuru. Kwanzi patinokuonai pamufananidzo wenyu, tinoona Mwari pamuri. Kwai meso enyu azere rudo. Tinoona rudo rwaMwari mamuri. Kwanzi vanhu vari muchina vakawanda zvikuru. Sakwai tinokutarisai kuti muuye kuchina muzoporesa vanhu, tisiye zvipatara zvese zvisisina vanhu. Toda kuti vanhu vemuchina vapore. Vanhu vomuchina vanokudai, vakakumirirai. Haleluya. Ndiye munhu wangasingagoni kukwira manera uyu. Ndiye munhu wangasingagoni kukwira manera uyu. Haleluya. Asiko zvino wasimba, wagwinya, akuruka. Wow. Wow. Haleluya. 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 Haachagoni nekuruka. Wow. Uyo. Ari kuruka akapfeka gogo ipapapo. Hamugoni kuramba kuti munhu akapora uyu. Hazvirambiki. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Farai, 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 farai. Pasi rose vanhu vari kufara. Ndiro zuva rakagadzirwa rakaitwa naIshe. Uri ikoko ndoda kuti uziye kuti nyasha dzaMwari dziripo, haufaniri kunetseka kana kutambura, nokuti zuva ranhasi ndo rako. Zvishamiso zviri kutoitika, vanhu vari kuporeswa kwose kwose. Mwari ngavarumbidzwe. Hama dzangu, ndine umwe uchapupu hwandoda kupai. Ndine umwe uchapupu hwandoda kupai magadziriro ere kuhunzwa. Ndoda kuti mugare pasi muona nhoroondo iyi chadzoka
totaura nyaya yacho yose. Uyu adoku Britain upenyu hwake wakanyangara kubva muna 2024 paakanga achitenga hake akasimba. Akudzokera kumba, gumbo rake rekuziboshwe rakatanga kuhuta zvaanga asinganzwisisi. Muviri wake wose wakatanga kuhuta ndokubva odonhera pasi ndokuendeswa kuchipatara. Akanoongororwa vana chiremba vakaona kuti wanga pane zvanga zvaitika kuropa rake, wanga aita pfari. Wakatanga kunetseka kubva ipapo, kwira manera kwakwa kumunetsa. Ndo paakazonzwa pamusoro pevhuserere rokuporesa. Wakapinda vhuserere iroro akashumirwa Mufudzi Chris ari panhare. Ndiye uyo wanga ari kutoshumirwa achinyengetererwa. Akapinda vhuserere iri ari pamhepo, ari panhare yake. Haleluya. Apa Mufudzi Chris vanga vachishumira pamwe chete. Vaina Mufudzi Beni ndiye watoporeswa uyo. Apa ndopa akaziva kuti Mwari vanga vaita chimwe chinhu mumuviri make. Chiregai tinzwe zvose zvakaitika kwaari. Hama dzangu, Kelly tinaye pano. Kelly's ari pano. Atigamuchirei. Kelly ari kubva kuBritain. Haleluya. Wakapora pachokwadi. Haleluya. Haleluya. Masopota kapatela karamani. Wow. Hello, Kelly. Wow. Wauya na mai vake Makorokoto Kelly. Regai atiudze zvakaitika kwaari. Anotenda Mufudzi Chris chose. Mamuri muna chivabvu anga namakore 15 achida kuenda kuchikoro. Ndokuenda ndokunodya hake. Ndokunzwa gumbo rake rakuhuta rane chiveve. Akabva anogara pasi ndokuidza kubata gumbo rake achitsvaka kuti chiveve chiende. Akabva anzwa kudziya divi rake rose rekuziboswe. Akadana mai vake. Ndopa akabva aziya ipapo. Mai ndo akutaurira zvakazoitika nokuti iye wakanga amai vakauya vakamuwana
asiri kufema, achibuda furo muromo, anga atopora. Vakatofana kutora jira ndokutomufukidza, akatanga kuchema, ndokutora bhuku reRhapsody, ndokuisa bhuku reRhapsody, ndokutanga kutaura nendimi vachinamata, chitaura chiti muzita raJesu Kelly wapora. Muchinguva chishoma shoma akabva amuka njeva ndokubva odana murume wavo ndokutaura nyaya yacho, nobva omutora, nobva oenda naye. Waifana kunonyora bvunzo, saka vakabva vaenda naye kuchikoro. Aenda kuchikoro, wanga asiri kuziva kuti chii changa chaitika kwaari, saka haana kugona kunyora bvunzo zvakanaka. Saka wakazoti rimwe zuva zvekare, muna 10 vachitenga vachifamba muguta, vachifamba saizvozvo, gumbo rakangoita chiveve zvekare, ndokubva odonha pazere vanhu. Haana kuzoziva kuti chii chakaitika, mai ndo vakanga varipo, saka vakadana ambulance, nobva watotora mwana zvidokuenda naye zvikanzi zakada kuita sepfari, ndokumuendesa kuti anoongororwa. Baba vake ndo vakaenda naye kuchipatara. Vakanoongorora weti yake, kaka kechipiri zvichiitika kwaari, saka wakatanga kutaura achiti aiwa ini ndimukundi, hazvigoni kuitika kwandiri zvakadai. Vakanoongorora weti yake ndokumuongorora zvekare, vakati havana chavanga vari kuona, ndokudzokera kumba. Chikunguru hapana chakaitika, nyamavhuvhu anga abva kuchimbuzi, gumbo rake nobva raita chiveve zvekare. Pachinguva chishoma shoma muviri wake wose wakatanga kubvunda, ndokubva odana mai vake, asi panguva ino vakati haiwa hatendi kuna chiremba. Saka pazvakaitika muna nyamavhuvhu, gumbo rakasara rakanganisika, nokuti zvakaitika katatu muna nyamavhuvhu. Kaona kuti gumbo rake ranga risisadi kufamba, ranga rakurema. Kufamba kwakwa kumunetsa, gumbo raomarara, kufamba achidzika manera kwakwa kumunetsa. Saka wanga kugara akavata, wanga asingadi kudya, wanga asingadi kubuda panze, wanga asingagoni kuvata, chingogara achingonetsa baba vake achida kuti vamuendese kuchipatara. Asi waivata usiku hwose achiteerera nziyo dzekunamata dzeLove World. Saka baba vake vaigara vachimuendesa kuchipatara. Koko vakanomuongorora, vakati vanga vachazomuudza mushure memasvondo 2. Vakapiwa mishonga yokumwa mangwanani, manheru, asi
achimwa mishonga iyoyo wanga asingaregi kutaura shoko raMwari, chiiverenga mabhuku ehealing school mangwanani ega ega waitaura shoko raMwari saizvozvo. Asi wakaramba achingoita pfaridziya dzichinyanyisa uye dzichiwanda. Akazodzokera kuchipatara ndopaakazonzi pane zvisina kumira zvakanaka mugumbo rako, zvikanzi uropi hwako hausi kunyatsoshanda zvakanaka, une zvinokunetsa. Asi wakaramba akati aiwa, ina handina zvinondinetsa. Saka pfaridziya dzakungowanda. Muna gumi guru ndopakaudzwa pamusoro pevhusere rekuporesa, uye mufudzi Hini vanga vachiziva, vanga varipozve. Akati ndo zvakanaka, ndichakombwa nevashitanda vaMwari vaviri, saka ndinotopora chose. Wakanyoresa ndokubva opinda Vhuserere ari panhare, kubva oshumirwa ari panhare. Wakabatsirwa kugadzirira kuporeswa kwake mangwanani ega ega achiverenga bhuku rehealing school. Kuenda kuchikoro kwanga kwakusamunakidzi, nokuti waifamba achiita zvokunonovara, vanhu vachingomunetsa, vachingoda kuziva kuti zvii zvasi kuitika kwaari. Saka kuchikoro kwakusamunakidzi kuenda. Saka muna gumi guru Vhuserere ratanga, Mufudzi Chris vakabva vamunyengeterera. Saka unorangarira Mufudzi Chris vachimushumira kwaari, ndivo Mufudzi Chris vachishumira kwaari, vachiimba. Mufudzi Chris abva amuudza kuti apora. Yes, so that was me over there. Saka paakaudzwa kunzi wapora, mhuri yake yose yakayapora, nemhaka yekuti havana kumudana nezita rake, vakadana nezita remhuri yake. Haleluya. Shure mazvo wakaenda kumba, musi woyo wakanovata somucheche. Haanga asingatodi kana kumuka, wanga asati akava nenguva yakareba asina mbovata saizvozvo. Ndokumuka, ndokupinda muzuva rechipiri. Kubva ipapo zvinhu zvanga zvichingowedzera kunaka. Saka kubva muna gumi guru wegore rapera tava muna kurume wegore rino, hapana chati chaitika kwaari. Pfari dziya hadzina kuzombodzoka. Oh, haleluya. Wakazonoongororwa zvekare. Paakanoongororwa kaonekwa kuti haana pfari, haana chi, zvese.
Hallelujah. Anoudza vanhu voku UK navanhu vosada kuporeswa unofanira kuvimba naMwari, uye kana mukagona kuvimba naMwari saizvozvo munopora. Kana mufudzi Kristu vauya, ta zvavanenge vataura, meso ako ngave pavari. Usagamuchira zvauri kutaurwa nepfungwa dzako. Pfungwa dzako dzikati izvi haugoni, iwe ingozviita chete zvaunenge waudzwa izvozvo. Chafamba kana ukadaro. Chazovawo panzvimbo ino chitaura uchapupu hwako. Anoti iyewo anoda mufudzi Kristu. Wakuparidza kuchikoro kwake, chivaparidzira vamwe vanodzidza navo, arikuparidzira vechidoko. Haleluya. Haleluya. Wow. Haleluya. Ngatidzwe mai vachitaurawo vanotenda mufudzi Kristu, vakaropafadza mhuri yavo, kugadzirisa upenyu hwomwanakomana wavo, mwanasikana wavo, kumba kwakunakidza, saka vanotenda mufudzi Kristu. Vanhu vakawanda vari kuporeswa nokuda kweshumiro yamufudzi Kristu. Haleluya, haleluya. Wow. Wow, haleluya. Vanhu vari kupora pasi rino, vanhu vari kupora pachokwadi. Vanhu vari kupora. Oh, haleluya. Glory. Hallelujah. Uchaseka zvekare. Uchava netariro zvekare. Uchaona zvekare. Uchafamba zvekare. Hapana chirwere chingakusunga. Simba rokuporesa rakazara pasi rose. Poreswa, bvuma kuti wapora, ugotizivisa. Hama dzangu, ndine humwe uchapupu, ndine humwe uchapupu. Magadzirira here kunzwa uchapupu uhwu. Chionai nhoroondo iyi, tigodzoka totaura zvakaitika zvacho. Gore ra 2020 baba vana makore 70 vakatanga kunzwa kurwadziwa zasi kwemudumbu ravo, vakafanira kuenda kunoonekwa, vakaongororwa, vakanzi vanga vane nhuta yanga yatoipisisa, nhuta yacho yanga yatopararira muviri wese. Saka vana chiremba vakati, vakamuzivisa kuti hapana chavanga vachikwanisa kuita. Wanga asagoni kuzviitira chimwe chinhu. Wanga akufanira kungoitirwa zvinhu zvose nemhuri yake. Mishonga yose yaipiwa yanga isiri kubatsira. Anga asisina tariro kuti zvinhu zvake zvinganakawo. Panguva iyi muzukuru wake ndo akabva zomuudza nezvevhuserere rekuporesa ramufudzi Kristu. Wakanyoresa akapinda vhuserere iroro.
ari pavhuserere Mufudzi Chris naMufudzi Benny vakavanyengeterera vari panhare, ndo vari kushumirwa ipapo. Vakunyengetererwa vese vari panhare. Mufudzi Benny ndo vakunyengetera, vachinyengeterera vanhu vose ava. Wow. Hallelujah. Vari kutuka zvirwere zvose, chirayira marwadzo ese kuti aende. Chaizvi vakamira muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Papa, zvakazoitika zvinoshamisa, chiregai tinzwe nyaya yacho yose. Hama dzangu, vaJohn vatanga tichiona vaya vatinavo pano vabva kuColombia, ngatigamuchirei vaJohn. Wow, ndo vari kuuya vachimhanya makore 70. Vambonzi havachagoni kurapika, asi hevo vari kumanya. Wow, haleluya. Oh, vatosiya vazukuru vavo. Vari kutaura nechirudzi chavo, saka vari kuturikirwa. Kwanzi ndaakumhanya chaizvo. Saka muna chivabvu vanenge vane makore 70, asi onai kumhanya kwavari kuita. Uyo ndiye muzukuru wavo ari pakati, uyo ari kuvaturikira. Vakaita nhuta pasi karudzi. Nhuta iyi yakavabata makore 6 apfuura. Vakaresha kuvavhiya, zvikapedzisira zvavakuita kuti vasagona kurasa mvura zvakanaka. Panobudisa mvura panga patete. Vavhiyiwa kudaro vakarwara zvekare. Saka nhengo dzavo dzakatanga kukura nokuda kwechirwere ichocho.
kutaura kuri kutovanetsa nemhaka yekuti zviri kuvanetsa kufunga kuti vakatopora saizvozvo. Vane simba rakawanda. Kwai kumhanya kwamaona ndichiita uku, ndinomhanya kudarika izvozvo. Vanogona kufamba nebhasikoro mitunhu yakareba chose. Muswere wese wezuva varipa vachifamba nebhasikoro ravo. Asi vasati vapora saizvozvo vanga vasisagoni kuzviita zvose izvozvi. Vachirwara saizvozvo, muzukuru wavo uyu akavanyengeterera. Ivo vakanga vasingatobvumi kuti kuna Mwari, asi muzukuru wavo. Saka kwanzi rimwe zuva akavavigira bhuku irori reHealing School. Achivati isai bhuku iri panorwadza pacho, asivo vaisada kuzviita. Saka waingogara achingouya nerimwe bhuku, rimwe zuva ouyazve nerimwe, achingodaro. Achivakurudzira kuti vashandise bhuku irono, nokuti vanhu vakawanda vanga vari kubatsirwa nekushandisa, asi vanga vakurwara zvakanyanya zvokuti kana kushanduka vari panhoo pavo kwakwa kunetsa. Vaita zvokukambaira vachienda kuchimbuzi. Rimwe zuva vakazongoti regai ndishandise mabhuku aya. Vanga vana matatu, ndokuvata vakafuka mabhuku iwayo, vakatsveta pose pose, nokuti nhuta yanga yanzi yapararira muviri wose. Vakashandisa mabhuku iwayo, mangwana acho vakatanga kugona kufamba. Muzukuru wavo akabva vakoka kuti vazopinda Vhuserere ReKuporesa, asi vanga vasingadi nokuti vanga vasinganyanya kuzvigamuchira izvo zvokupora, asi vakazoenda zvavo.
vakazopinda havo Vhuserere vakanga vane mumwe wavakanga vanaye akanga ane nhutawo havana havo kudana havana havo kuvadana nezita asi vakazongonyengeterera vose vakanga vari panhare ngaitinzwe mufudzi Chris mufudzi Benin vachinyengeterera kushumira kuvanhu ava mufudzi Beni avo vachishumira kuvarwere vakanga vari panhare ipapo. Taura simba raMwari ranga riri kufamba mumiviri yavo mumiviri yevanhu vese vavo chirayira mweya yose yeurwere kuti ibve. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Glory be to God. Hallelujah. Ndo pavakaporeswa ipapa. Saka vakatongoporeswa vasina kuita zvokudanwa zita vachingonamatirwa vari boka pamwe navanhu. Vane munhu wanga vakagere naye airwarawo saka vakabva vambundikirana vakati tapora shamwari. Saka uye vakabva vataura zvikanzi tichaenda kuAfrica tigonopa uchapupu hwedu. Hallelujah. Hallelujah. Regai tinzwe kumuzukuru wacho ndiye wakanga achivakurudzira kuti vapinde Vhuserere. Regai tinzwe kuti anoti kudii. Ari kutaurawo achiturikirwa. Wow. Hallelujah. Anofara kuti sekuru vake vakararama. Nhuta yavakanga vanayo yakanga yakomba chose. Isisarapiki yapararira nomuviri wose. Yanga yakutowanikwa mumapapu avo nomuhuro mavo.
saka mweya mutsvene vakanga achifamba nasekuru vake pose pavaenda kunana chiremba, asi achingovimba. Shoko raMwari ndo ranga richazovabetsera. Saka vaiti pavanopinda munana chiremba vachionekwa, vachiongororwa, vana chiremba vaisabvumira muzukuru kuti apinde. Saka vaibva vati sekuru pindai makabata bhuku reHealing School. Saka iye waiti kana asara kunze osara achinamata nendimi akabata bhuku reHealing School akariisa pamadziro pakanangana nemumba mavanenge vapindana nachiremba. Wanga aona uchapupu hwakawanda, vanhu vakawanda vachiporeswa nebhuku irori. Saka wanga akuziva kuti rinoshanda. Aitarisira zvekare kuti sekuru vake vanga varisiri kuzongoporeswa chete, asi vanga vari kuzoponeswawo. Sekuru vake vakatangawo kugamuchira shoko iri, vachiona vanhu vakawanda vanga vari kuporeswa. Nyange zvakadaro vanga vari kuwedzera kurwara, vachirwadziwa zvakanyanya, vasisatogoni kana kumuka. Vakabva ndopavakazoenda kunopinda Vhuserere ReKuporesa. Mushure mevhuserere iroro taiziva tose kuti vanga vapora. Shure mevhuserere marwadzo akatanga kudzikira, vakatanga kugona kuchovha bhasikoro ravo zvekare, kufamba nebhasikoro ravo zvekare. Saka vanotenda Jesu nokuda kwekuporeswa kwakaitwa sekuru vake. Haleluya. Iko zvino anofara chose, vagwinya, haleluya. Vanga vamirira kufa, vachitarisira kuti vachafa, asi vakazopora, zvinovashamisa kuti vagona kufamba zvekare. Sakwanzi usarega kuvimba naMwari. Zvina basa kuti chichaitika usarega kuvimba naMwari.
vimba naMwari. Tinzwe zvavanotaura naMufudzi Chris. Kwanzi vanoti vanoda Mufudzi Chris zvikuru, uye kuti Mufudzi Chris ndo vari kushandiswa naMwari. Vanoshuva kuti Mufudzi Chris vaporese vanhu vose vanovatenda nokuda kuvaporesawo. Zukuru vanofara kuwana mukana wokupupura saizvozvi. Vanoti Mufudzi Chris ndo pana Mufudzi Chris ndo kwai ndo pandinoonera Jesu vandonamata. Hallelujah. Wow. Zvoti makorokoto kuna sekuru ava. Kwaida kuvimba naMwari zvikuru, vanokurudzira kuti vanhu vagone kuramba vasaregera kuvimba naMwari. Hallelujah. Wow. Wow. Hallelujah. Vomanya kusiya vazukuru. Haungambofungi kuti munhu akarwara zvokuda kufa uno. Hallelujah. Daungati zviriko here izvi. Hongu zviriko ndo zvauri kuona izvozvi. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Farai, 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 farai. Farai, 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 farai. Bamwe nomumwe, nyika imwe neimwe unongori mufaro chete. Hama dzangu, ndine uchapupu hwakakosha chose. Muri kuda here kuhunzwa? Uchapupu uhu hunozoita kuti mugone kuvimba naMwari. Chionai nhoroondo iyi tigozotaura. Anita na 2009 wakatanga kuhwa chive maoko nokurwadziwa mwiri wavo, ndokunzi mapfupa avo anga asina kumira zvakanaka. Katanga kurapwa asi hazvina kubatsira. Wakaona pazasi pehuro yake pakungozvimba. Akadzokera kuchipatara achifanira kunovhiyiwa. Papo ndo pakatanga kunetsa zvinhu. Shure akanovhiyiwa. Mushure memasvondo 3 wakanga musana wakatanga murwadza, asagoni kukotama, kufamba, kumira. Wanga kushandisa ngoro yevakareremara kuti afambe. Nguva chifanira kutakurwa ari panhoo, aigara akangovata. Chifanira kubetserwa kuita zvinhu zvese. Wakanoongororwa akazonzi une TB yomusana yainzi yanga yapararira chose. Apa wakanga agara akavata, chigara akasungwa chiuno kuti
murume wake nemhuri yake vakaedza zvose zvaigona kuita, asi wakaramba achingorwara kusvikira pazoita munhu wakaudza murume wake kuti kune vhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu. Wakaenda kunokanoripindira kuNigeria. Mufudzi Kristu ndokubva womushumira, ndivo mufudzi Kristu vari kushumira pana Anita apo. Ana makore 41 chete. Mufudzi Kristu vakumuporesa. Saka Kristu vakabva vatotaura ipapo kuti wapora ndokutobviswa zvanga akasungwa nazvo. Hoyo wabviswa zvanga zvakasungwa paari kuti zvitsigise musana wake. Wanga ana makore 5 achirwara kudaro. Uyo kwai wapora, hoyo wakufamba, uyo wakufamba. Haleluya, wakufamba. Oh, haleluya. Hama dzangu, Anita tinaye pano. Anita tinaye pano. Ngatigamuchirei Anita. Arikufamba tachigagaigwa. Zomboita somunhu wakambonzi haachafambi here. Haleluya. Wow! Oyo wasimudza meno. Haleluya. Makorokoto kuna Anita. Wakaita makore 5 achigara akavata asingafambi, asi uno ngaitinzwe. Haachagoni kutaura. Adanidzira zvekare. Hazvigoni kutaurwa, hazvigoni kuitwa nomunhu asina kupora. Anotenda muranda waMwari. Akaenda kubasa paakanogara ari kubasa ndo paakatongobva akonwa kusimuka. Vanhu vakatsvaka vachitsvaka kuti chii chainetsa, asi hapana chavaiwana. Iye anotori mukoti. Wanga angomarara ari panzvimbo imwe chete, vasagoni kuti vamusimudze ipapo nokuti wairwadziwa. Ndokubva vakatofanira kutoshandisa kutomwisa panhoo kwakumusimudza. Vakanoita zvese kuongorora vachitarira zvose, hapana chakaonekwa kuti chakashata kumusana wake. Mari yaidiwa kuti arapwe yanga yakawanda. Vakafanira vakatengesa zvese zvavakanga vanazvo ndokusawana mari yaikwana. Vaya vakati hatikurapii kusvika makwana, mane mari yakakwana. Asi Mwari vanga vari kutobetsera vachitotsvaka kuti vasanorapwa nenzira iyoyo. Vakamboenda
nezvechivanhu vachiitawo zvavaita vose vaingotaura zvavaitaura, vamwe vakati injuzu, vamwe vakati chii, vamwe vakati chii. Pasina nguva pazasi pauro apa papa kuzvimba, vakanovhiyiwa. Vavhiyiwa saizvozvo ndokuita makore 5 vasingafambi. Vakabvaudza murume wavo kanzi ndichafamba chete, asi vanga vasati vaenda kuChrist Embassy papo. Murume wavo wakazouya akati, ko tikaenda kuvhuserere rekuporesa naMufudzi Chris hazvingabatsiri here? Paakanga achirwara, pane vakava kuda kubetsera vachida kuti vapemhe mari kuvanhu. Hapana kana mumwe wakabudisa mari, asi vanoona sokuti Mwari ndo vanga vari kutoita saizvozvo, nokuti dai pakawanikwa mari iyoyo, kuda angadai akatokanganiswa asingagoni kufamba nazvino. Vanga vapedza mari yose, vatengesa mota dzese, vatengesa dzimba. Vakabva vatokwereta mari yokubudira peturo, vakaenda kuvhuserere iroro. Asi mari yavakakwereta yakazonopera, peturo yavakakwereta yakangovasvitsa kuvhuserere, ikatopera vachisvika kuvhuserere. Paakapinda wakatanga kunzwa kuti pane zviri kuitika, ndokutoudza murume wavo kuti aiwa, panapa pana Mwari, pane zvandiri kunzwa musana wangu, pane zvandiri kutonzwa muviri wangu wose. Ndokubva otozvipira kuti haachatodzokeri kumba. Mangwana acho ndopawakanyengetererwa. Mufudzi Chris pavakangotaura, vakanzwa zvaifamba musana mavo, zvakaita sokuti pane chasungururwa musana wavo. Ndokupora kwavakatoita. Hallelujah. Kwai musana wavo wanga wakatofonyoka zvokuti vanga vasingagoni kumira, ndosaka vaigara vakasungwa chiuno saizvozvi. Wow. Hallelujah. Nari kuporeswa achitotanga nokuuruka. Hallelujah. Wow. Watofamba. Vagona zvinhu zvaaisagona kuita, vakutogona kuzviita kudarika kare.
Vana chiremba vakanga vati hauchazofambi zvekare. Vapedza kupora vakadzokera kuna chiremba vaya vachivashanyira mumwe nomumwe wavo vachivapa marapsodi nemabhuku ehealing school. Wow. Hallelujah. Mumwe vanachiremba vacho wakamudana masvondo maviri apfuura, ndobvawo zvikanzi ndoda kuona achifunga kuti anga asati apora. Wakaenda kuya vachifamba, chiremba akamushayiwa, kashaya kuti ndiani, zvikanzi ndiani uri kutsvakei, zvikanzi ndini Anita. Makambati handichazofambi futi asida kufamba. Avo vakufamba haleluya. Regaitidze zvavanotaura nevanhu vada kuporeswa. Kwanzi musanyengerwa, musangano rino muna Mwari. Vakamboenda kunzvimbo dzakawanda vakasapora, asi Christ Embassy vakanopora. Tikanoudza vanhu vari kurwara zvikanzi muchasimuka, muchafamba mose. Vanotenda mufudzi Chris. Hallelujah. Vanga vasiri natariro yokufamba. Vakupinda sangano reChrist Embassy. Kamboko kuti uchararama zvekare, uchafamba zvekare. Vanoshuva kuti Mwari varopafadze mufudzi Chris. Chivatenda nokuda kworudo. Hai vanhu vakanga vachivaudza kuti zvinoitwa kuChrist Embassy ndezvenhema, asi zvakandishandira, zvakashanda. Haleluya, haleluya, haleluya. Anita wapora, wakapora, wamupenyu. Haleluya. Wow. Vakanga anza uchafambi, wakufamba.
Oh, I'm alive. ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu. Haleluya. Izuva rinonakidza. Jesu havashanduki, zvavaiva kare ndo zvavari nhasi, ndo zvavachava mangwana. Simba iroro rakaita kuti Anita afambe, simba iroro riripo pauri izvozvi. Simba iroro richakusimudza kubva panhovo, richakuita kuti uone zvekare. Simba iroro riri kushanda, riripo pauri ipapo. Hama dzangu, ndine umwe uchapupu wandoda kuti muone. Magadzirira here kuona uchapupu uhu? Garai ipapo muone nhoroondo iyi tigodzoka totaura nezvayo. Uyu unobva kuUzbekistan, una makore 40 wanga ane zvirwere zvakawanda zvaikanganisa upenyu hwake. Vaiva neshuga, BP, itsvo dzake dzisingashandi zvakanaka, mapfupa ake asina kumira zvakanaka, achirwadza. Akamboedza kurapwa asi hapana zvakabetsera. Wanga achirwadziwa makumbo chaizvo nemumapipito. Zuva rimwe nerimwe marwadzo aya airamba achingowedzera. Akapedzisira asagona kunyatsofamba. Asi wakazonzwa pamusoro pevhuserere rekuporesa ramufudzi Chris, ndokubva onyoresa ndokupinda vhuserere iroro ramufudzi Chris. Wakanga aripo, wakatara kutofambira kuya kuNigeria. Mufudzi Chris namufudzi Beni ndokubva voshumira kwaari. Ndiye ari kushumirwa uyu, ari kunyengetererwa, mweya tsvina ichidzingwa kubva maari. Kristu abva vatotaura kuti wapora. Haleluya, kwava wapora. Haleluya, watosimuka, watobva panhovo. Haleluya. Hama dzangu, amai avo tinavo pano vabva kuUzbekistan. Ngatigamuchire Reza King. Haleluya. Ndiye uyo ari kuuya, wakutoita zvokumhanya. Apa una makore 40 asi ari kumhanya semhandara kudaro. Wow. Haleluya. Nomureza wenyika yake wawadzira. Wow, vari kutaura nomutauro wavo vachiturikirwa. Tambovaona vakavata asi yavo vakumhanya.
vakaporeswa muna gumi guru wegore yapera. Saka vanoda kuudza vamwe pamusoro pevanhu pamusoro pokuporeswa kwavo. Vakatanga rwara makore 12 apfuura. Vanga vakasira kungopera muviri ndokutanga kumwa mvura yakawandisa. Vamwe vakanga vakutovagodokera nokuti vanga vakasira kupera muviri. Vakabvunza kuti muri kuzviita sei zvikanzi ndiri kumwa mvura yakawanda. Asi havana kunge vari kutoona kuti kumwe kupera muviri kwanga kuri kutorwara. Vakaenda kuchipatara ndokubvavo vabata nechirwere. Havana kufadzwa kuudzwa kunzi vanga vane chirwere cheshuga nokuti baba vavo vanga vafa neshuga. Vakatanga kutya. Vanga vana makore 62. Mukoma wavo vanga achirwarazve neshuga ndokubva akatozofa. Saka vanga vakutofungawo kuti vangatofawo, saka zvanga zvakuvashayisa mufaro. Vakamboedza kuvarapa asi zvose hazvina kubatsira. Vose pavaenda kunana chiremba kunoongororwa vaidzoka vaudzwa zvimwe zvirwere zvitsva. Katanga kunzwa musana. Akaita gore rese vachirwadziwa nemusana nemapipito. Zvigunwe zvavo zvamaoko zvikange zvava nechiveve. Vaisimbopfeka mhete yomuchato asi vanga vasagoni kuvapfeka. Kuvata kwakwa kwanetsa, kuvata nedii kwainetsa. Kada kuvata nomusana zvairamba vasagoni kuti vakotame vachisimuka. Mwanasikana wavo wakazovabata achivaudza zvikanzi handei kuNigeria kuno Vhuserere ReKuporesa. Apa vanga vasisina zano ravo, akati handako. Murume wavo vanga achivatyira kuti vaisagona kugara. Vakagara kwenhambo imwe zvezvatowandisa. Vakabva vauya kuVhuserere, kauya nemwanasikana wavo ndokunopinda kusangano racho. Kristu pavakangoshumira kwavari vakabva vatogamuchira izvozvo vakatobvuma kuti vanga vaporeswa.
Kuvhuserere vakauya muna gubiguru wegore rapera. Vachisvika vakaona zvinhu zvese zvanga zvirimo, manga makanaka. Vakapinda masikati kusvikira kwasviba. Vane vamwe vafudzi vakavabetsera. Mufudzi Chris vakabva vauya pamwe chete namufudzi Beni, vakavabata maoko, vakatanga kuvashumira kwavari mufudzi Chris vachidzinga mweya yetsvina. Wapora, kwanzi wapora. Wow, haleluya. Vanga vasiri kunyatsonzwisisa zvakawanda zvanga zviri kuitika. Asi pane zvavakatanga kunzwa. Kufamba kwakuri kuvanetsa, asi apa kwanga kwakugoneka. Saka vakatanga vachiyahwaira ndokusenge vakugona kunyatsofamba. Mangwana acho vakamuka vamunhu mutsva. Vanga vari kusimudza maoko avo. Mwanasikana wavo wakanga achitoshamisika vachiti chii chiri kuitika. Vanga vakutosimbisa muviri wavo vachishereketa, vachiuruka, vachisimudza maoko. Vakanzwa sokuti pane chimwe chinhu chitsva chapinda mavari, kuti aso zvinonzi havana kumborwara zvachose. Vava kuda kuchema, vazere nomufaro. Hallelujah. Hallelujah. Vanga vasingambobvumi kuti Mwari vanogona kuporesa saizvozvo, asi mushure mokuporeswa vakatanga kuzvigamuchira zvese zvavanga vasingagoni vakuzvigona. Haleluya. Vanhu vakawanda vakashamiswa nokuporeswa kwakaitwa. Pavainzi batai panorwadza vasati vaporeswa, vaigona havo kubata pamwe pese pachifuva nei, asi makumbo vaisa masvikira kuti vanyatsovabata.
kamakore maviri akapfuura kufamba kwavanetsa, asi kozvino vakumhanya vakuruka. Vakauya varimwe munhu ndokudzokera vamunhu mutsva, zvose zvichiitika kuvhuserere rekuporesa. Ngatinzwe kuti vanoti chii pamusoro pamufudzi Chris. Vanotenda mufudzi Kristu zvikuru, vanoshuva kuti munhu wose anovabata apore zvachose. Vanoshuva zvekare kuti deno nyika yeNigeria yafumiswa, yavandudzwa, kuti vanhu kubva pasi rose vanouya kuzoporera kuNigeria. Hallelujah. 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 Wow. Vatora mureza wavo voenda kumhanya. Hallelujah. Ufuka munhu kana achinge apora anenge oda kungomhanya pose pose, anenge oda kumhanya pose pose kutsiva makore anenge akamboita. Rejoice, rejoice. Farai, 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 farai. Hallelujah. Ndine uchapupu hwokupedzisira hwandinoda kukupai nezuro. Tisati takuda kunopedzisa, Fudzi Diola vakatiudza pamusoro pemwana akamuka kuvakafa. Pose patinoita vhuserere rekuporesa tine vanhu vanomuka kubva kuvakafa. Zvino ini ndakasangana navanhu vanodarika 10 vandakagara pasi navo, vakafa vakamuka, vakuru navadoko. Zvinhu zviri kuitwa naMwari munguva yedu. Vakafa vari kumutswa, vasingaoni vari kuona. Zvishamiso zviri kuitika kwose kwose. Saka izvozvi ndine uchapupu hwaunofanira kunzwa iwe, hama dzangu. Ndoda kuti tigamuchire
kuti tigamuchire Solomon Alagoa. Solomon Alagoa. Wow. I'm alive. Hallelujah. Kwaenda mupenyu. Wow. The guy tinzwe Solomon ndomugamuchira. Auya nomufudzi wake. Guy tinzwe Solomon achitaura. Anotanga nokutenda mufudzi Chris. Anoatenda nokuda kwevhusere rekuporesa. Deno vasina kusangana nevhusere rekuporesa ngade akafa kare. Wakakura achingonzwa mudumbu uchigara uchingorwadza iko noana makore 22. Dumbu wanga usingaperi, wanga usingapori. Gore rapera wakaenda kuchipatara kanzi shuga iri kuungana mudumbu make. Wanga atonzi zvatoshata, saka wakabva atonzi anofanira kutonovhiyiwa. Abviswe paiungana shuga ipapo. Asi zuva raifanira kunovhiyiwa racho ndo zuva raizopera vhusere rokuporesa. Saka wakaenda kuvhuserere iri. Wakaenda zuva rokutanga, rechipiri. Pazuva rechitatu ndo raifanira kuenda kunovhiyiwa. Kaenda kuchipatara kuya ndokunotanga abayiwa. Mukoti vakati wakabayiwa kuti waifanira kubayiwa kuti asanzwa kurwadziwa. Asi paakabayiwa kudaro zvinhu hazvina kunge mushonga wacho wanga usiri kuwirirana naye. Wakazobayiwa mushonga wokurariswa. Paakabayiwa saizvozvo wakanga anzi kana takubaya gumbo harichafambi, asi gumbo ranga richingofamba. Saka wakabayiwa. Saka vakabva vabaya kechipiri. Asi jekiseni mushonga wakazobayiwa kechipiri kwacho. Mushonga uyu ndio mushonga wakanga usiri kuwirirana naye. Saka wakabva atopera ipapo ndokutofa. Ngatinzwe kufudzi wacho. Vanga vari vhuserere rekuporesa ranga rikuitika. Ndokubva votumirwa shoko vachinzi uyu mukomana uyu wanga zvinhu zvasina kumira zvakanaka. Saka vanga vari kukumbira kuti sangano rinamate richimunyengeterera. Shure nguva chishoma vakabva vati Solomon uya wafa.
anga atorwa kuti haachafemi Solomoni. Saka mudzimai ndiye akaudzwa, mudzimai wamufudzi ndokuuya ndokuudza mufudzi ava ari kutaura. Ipapo mufudzi Chris vakabva vataura vachiti vhuserere iri rine ngirozi dzinoshanda huru chose dzinoporesa. Saka vakabva vati aiwa, hazvigoni kuti Solomoni afe pakadai. Saka vakabva vazoenda kuchipatara kuye ndokuwana vanhu vachichema kuti Solomoni wafa. Hazvanzi yacho yanga iri kutoumburuka. Vaya vakati hazvigoni kuti afe. Vakabva vabatana ndokutanga kutaura nedzimwe ndimi vachingofunga shoko ranga rataurwa nomuranda waMwari. Vanga wana vamwe vafudzi ndoku saka vakatanga kunamata, vakabatana maoko vari kuchipatara ikoko. Vakabva vaona ngirozi ichipinda. Pavakaiona ichipinda, vakabva ridza mhere vakati ngirozi yanga ichitaurwa namufudzi Chris ichokwadi. Pavakadzokera muchipatara ndokuwana Solomoni amuka. Haleluya, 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 haleluya. Kasota vanachiremba vakatanga kudanidzira vachiti wamuka. Muchiremba anobva vabvunza zvikanzi ari inhengo yesangano renyu here? Saka chiremba waya vakati aiwa, uyu wanga atofa kare. Patazotaura kuti wafa, anga afa kare. Haleluya. Saka ndokumuka kwakaita Solomoni. Ngatinzwe kuti afa kudaro chii chakaitika. Kwai pandakafa ndakazviona ndiri ndega ndichifamba, ndokuona murume aiva nevana vaviri achingofamba. Ndoega aivapo, vakatanga kumutevera, vachimutevera ndokusvika pane imwe nzvimbo, ndokumira ndokubva tendeuka ndokusekerera. Ndokumubvunza kuti unoenda kupi? Ndokuti zvikanzi uri kuenda kupi? Uye Solomoni akati handisi kuziva kwandiri kuenda, ndinenge ndarasika. Nobva waudzwa zvikanzi chidzokera chienda. Saka akabva adzokera asi haana kufara nazvo ndokudzokera. Achiramba achifamba kudaro ndokuona amuka. Haleluya, haleluya. Jesu havashanduki. Zvavaiva zuro ndo zvavari nhasi namangwana. Anofara kuti Mwari vakamupa mukana mumwe wokurarama zvekare. Kwai kana uchida kupora, newewo uchapora. Uye anofara, anoda mufudzi Chris. Achiatenda kuti vari kuita vhuserere rekuporesa irori. Vhuserere iri rabatsira vanhu vakawanda. Saka anotenda mufudzi Chris, chinamata kuti Mwari vawedzere simba. Vanotenda mufudzi Chris.
Unovatenda chose, anotendawo Mufudzi Diola, vanotungamirira ISM, unovakwa unobata vari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wow, vapenyu vachokwadi varume ava. Kaleso tigamosh garidosia. Lata kaparidosh makipa zonte. Mantroka brogizilia setomai. Glory to God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. And nguva iya yauya, nguva yako yekuti uchipora yauya, ndonguva yekuti uchiporeswa. Chirega kuora moyo, chivabvumira vakuporese. Zvose zvauchaudzwa kunzi uite nomuranda waMwari zviite. Usafunga kuti pane chimwe chinhu chikakukonesa kupora. Yanguva yokuti upore. Jesus was passing by at Jericho. The eyes of his faith connected with him, and with a loud voice of faith, he cried out to the Master, Jesus, Son of David, have mercy on me. Others tried to hush his voice, but he shouted the louder. And the Master asked him, what do you want me to do for you? Oh, that I might see safe and mirrors. And Jesus said to him, your faith has made you whole. And in that moment of time, his sight was restored. It's
is your moment. This is your hour. Believe and receive. Today was made for you. It's making you whole. Oh, right now. In a moment of time, your pain will be gone. Yes, it will. And the joy of the Lord will overwhelm you. Your broken spirit will come alive again. No one comes in contact with Jesus and leaves the same way. There'll be a full restoration in a moment of time. The healer is here. Oh, the healer is here. He is Jesus. And he's healing you now. He's healing power. Oh, spreading to you right now. He's saving power. It's made in your heart. This is your moment. This is your hour. Believe and receive. Today was meant for you. It's making it whole. Right now. This is your moment. This is your hour. Believe and receive. Today was meant for you. It's making it whole. Right now. Today was meant for you. It's making it whole. Right now. Oh, right now. The glory of the unseen God. Oh, we bless your name. The glory of the unseen God. The lights of lights, the wisdom of life. What of truth so unfailing, the icon of our faith, we delight in your praise. You're the one true God. Oh, your awesome splendor, none can deny. You're the God most exalted in the heavens and earth. You are awesomely great. You are more than you. The solid rock on which we stand. The God of the victory. You are the head of the church. The start of eternity. In you we live and move.
greatness of creation, immortal, invincible, the only wise God. You are faithful and true. The word of a living God. Your awesomeness is seen in our lives. You made us immutable, just like you, holy God. You have made us so great. You are the solid rock on which we stand. The God of the victory. Oh, our buckler. The God who leads us triumphantly. No foes can withstand. No foes can withstand the power we have in you, holy God. We conquer kingdoms. We sing temperatures with you, oh Lord. Far above the systems of this world, Lord Jesus, strong and mighty, we faith is shaking, as our creation joins in the song. We boldly proclaim that you are the greatest, oh Lord, oh God. You are the Savior. You are the Savior of the world, oh God. You set your temple in our heart, and greatly raised. Through us your greatness is revealed in this world and beyond. Oh God, our buckler. The God who leads us triumphantly. No fools can withstand the power we have in you, holy God. We conquer kingdoms. We feed Satan and you. Jesus, strong and mighty, faithful and so true, righteous and sublime, Lord, you are the most holy one, the unchanging God, the strong and mighty, all powerful, unbeatable, the glorious God.
your glory and beauty. Design us for excellence. We are your reflection, always triumphant, with a life so incorruptible. Dispensers of eternal life. You gave us boldness to stand before you. Blessed be the God and Father of Jesus Christ. Our completeness, the one of go home and feel so alone. You are holy and righteous, so righteous. You are gracious and mighty, awesome and kind, great King. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Our completeness, the one of go home and feel so alone. You are holy and righteous, so righteous. You are gracious and mighty, awesome and kind, great King. Our completeness, we expressions of all faith, passions, kings and priests, pure royals. One with you, the revelation of truth. We are living proof of your great love, displaying your glory each day. And the service of your knowledge. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Our completeness, the one of go home and feel so alone. You are holy and righteous, so righteous, faithful and loving God. You are gracious and mighty, awesome and kind, great King. Hallelujah, hallelujah. You are great, Lord. You are holy. Hallelujah. So great and mighty you are. You are great, Lord. You are holy. Hallelujah. Heaven and earth adore you, Lord. Angels bow before you, Lord. Hallelujah. Heaven and earth adore you, Lord. Angels bow before you, Lord. Hallelujah. Heaven and earth adore you, Lord. Angels bow before you, Lord. You're the divine love of the Father, marvelously lavished on us, through whom we were called His beloved children.
Now we are seated at the right hand of God. We're your delight. Oh, you made us your glory, your unchangeable, eternal God. Our creator, the preserver of life. You're the blazing, oh, true light of Most High. You're the Holy One, Lord Jesus. Your magnificence is awesomely stunning. You are the righteous one, oh Lord. Lord Jesus, the anointed one. Yeah, you're the life giver. Oh Lord, in you there's no darkness at all. You're the Almighty. Oh Lord Jesus, the anointed one. Yeah, you're the life giver. Oh Lord, in you there's no darkness at all. Oh, you're the Almighty God. You're the Almighty God. You are the Holy One. Ooh, ooh. You lavished on us your radiant glory is beyond words can declare. You're the air of all things, the brightness of God, the image of the Father. We're your delight. Oh, you made us your glory, your unchangeable, eternal God.
the head of the church, the strength and the joy of our life. You're so mighty.